Ndozonzwa kachisound karubuda. Ndipo chete. Ah, varimo kajamai. Varipo. Tipinde. Topinda. Ah, topinda. Topinda. Ah, ngatipinde. Father dance madii? Unoona chii producer? Kuona ndauya pasini penyu. Ndangoya kuti mumbondirero one two because haa kumanhamba kwangoma ndobata chibaba. Tobata zvekudaro. Nditori nemahit songs angu ari kupisa zvamamanje zvekuti mukangondirekodhera kana 2 3 kachibaba ka. Haa dhiri redu rinoona kungobuda zvekudaro. Ende imi munotoenda kure maize. Pakutoti pasini renyu ka. Haa munotorira futi nemimi. Maize. Pakuti inini mangoma ka. Aiwa ndinobata zvekudaro chibaba. Hiti rako rinondibhadharira rent here muno? Aiwa mai, muona chii chibaba? Pasini randiri kutaura inini ka. Ndikutaura kuti inini ona nditoriwo mwana wechikoro maize. Handina kana sendi chibaba kana even $10 yekuti ndikwanisa nokuba handina. But mukangondipinzisa mudhiri munoona kunaka zvemusheti. Hapasina $20 handigone kurekodhera music yako. Ah, but musadaro chibaba, ingoninzwisisaiwo. Nditoriwo mwana wechikoro chibaba. Chingoninzwisisaiwo pakuti ndikatoisa scene iri kairi ka ndikatobudisa song yangu ka inototraina zvekudaro motoita hit imimi nemi wacho ka mune makatorima because muri producer mukuona. Kubatsirana chibaba, ndiri mwana wechikoro ini. Chingoninzwisisa ini. Iwe, drugs ka. Saka apa muda kuti tiite sei apa? Father dance. Muda kuti tiite sei nemasini enyu? Ah, vafana, sama muchida kuita sei? Eh? Pasina kutengesa masini munofanira kutodhilivhara masini aya kwaanofanira kuti aende ndokuti ndikwanise kurekodha music. Vafana mukangodisapisa masini angu chete mese. Kochiko muna mombe mayangu aiko? Ah, kare kare. Ndainga ndiri kutokutsvagai ndine Kare nyaya. kare, ah, ndatozwa nokugara. Aiwa ndiri kutokutsvagai. Pane vanhu here pamba ipapa? Ndanga ndiripo nandirimbori kuseri uko zvangu ndichimboona kuti ndingaitei pasera. Aiwa rakanaka. Ko maswera seko nhai baba? Maswera maswera seko amai. Aiwa isi taswera Aiwa, isi. rinotendwa. Handiti kwanga kuri seko kwamanga maenda uko? Ah, kwakuri nani misangano misangano izvi. Aiwa haa ndizvozvo zviko Eh. tikasadaro todiko. Ah, hapana nyika yedu ndiye kutofambirana nazvo. Ehezve. Ndanga ndiri kukutsvagai. Eh. Munombozviziva here kuti Mucha anoimba imi? Nhau yekuimba iyi yevana vamaimbira vari kuita mazuva zvekuimba ndozvatisina kutombonzwa Ah. mumba muno. Imi senge ndakatonzwa kunzi zvoni kwanzi kunoproducwa kudiko kustudio kwacho kunodiwa $20 chete Ndo chete mwana. zvemadodide zvekuti iko Ah. kwanoswera achiputa madrugs zvekuti zvechikoro ndozvatiri kuda pano. Toda kuchengetwa isu amai mwana. Ikoko kwacho hakusi kuchengetwa here? Vanenge Imi vachi- hamufariwo monzwa kunzi mwana akutoimba akuridza magitare ari kudaidzwa uku. Dai achinzi ari kuimba muimbirwo waitwa kare wekuti nanhasi uno tiri kungonzwa music iye ichingoriya. Zvekare Vana zvinoenderana Dembo, neuye. ana ana John Chibadura ana Jonah Moyo ndo music inoteererwa isingaitwe zva zva iyi music yamuri kutaura. Imi zvana John Chibadura zvana Chimbetu ndezvenyu eh, generation yenyu imi zviri kupinda papi nezvevana vemazuva ano. Imi hamunzwe music yemazuva ano kuti yakatosiyana neyenyu. Aiwa kana yakanaka music yamazuva ano takomba njee dzavari kuputa madrugs sei. Itai kuti mwana aite zvinoita apa mungarwadziwe ne $20 munonwa manyati mangani kana muri kubhawa. Nhau yemadrugs ndiyo nhau yakanganisa musha uno wese. Tarirai mwana wako anhingi Jonathan. Madrugs madrugs makambomanwa madrugs. Hanzvadzi yake Jonathan yakatozopedza yatozomitiswa nenhau iyoyo achingonzi ari kuenda kunoimba. Makambomatesta here Ah, madrugs acho? ungandigarise zvakanaka. Makambomanwa here madrugs? Munoriziva kuti drugs rakaita sei? Aiwawo. Ah, maswera seko mama. Ah, ko maswera seko nhai asikana? Ah, maswera seko mama. Pamba pari nani apa pamuri seko chikoro? Ah, chikoro kwangu kuri right. Kwanga uchinakidza here? Eh. Handiti madzidza? Ah, kwangu chinakidza. Handiti ka? Vana vechikoro say no. Vana vechikoro say no. Ah, mom. Muri panapa? Ah, mirai ndimbokunzwisai kamubvi nechinyowani kachandabura ka. Momzi, mirai munzwe, mirai munzwe. Momzi, ichi nhamba ichi mahwani, terere munhu, terere, tange materere. Mai nemuchaneta, amai vangu, amai vangu, kubvira kudhara amai vangu, tichitambura, zvanga zvakaoma, amai vangu. Ah, momzi, ndati amai vangu, amai vangu, amai vangu, amai vangu, amai vangu, amai vangu. Uri kundiona here? Ndozvamakunzwa zviri panapa izvozvi. Nhau yandinotaura mazese kuti mwana anofanira kuita zvemabhuku pamba panapa. Chii chamunondiitira panapa imimi? Handidi nhau dzakadaro ini. Ndinoda kuti vana vadzidze. Vana vadzidze. Nhasi uno muri kuswera muchitamba muchitamba zvimukunhukunu zve vanhu vanopota mbanje eh, zuva nezuva. Anotipa chii mwana mangwana iye? Ari mwanasikana anofanira kuti aroorwe pamba panapa. Handizvide izvozvo ini. Ah, yes, and mwanasikana. Mwanasikana, uri sei? Mira kaunzi mwanasikana. Iwe. Ah, iwe ndingakumirire nini? Famba ke. Iwe. Yes, and mwanasikana. Uri sei? Ah, ndiri bho wangu. Ndiri bho. Kasimai ukavaka ndikekuwiriranire. Eh, andikekuwirirana mwanasikana. Kumbira ngo zita rako. Eh, ushamwari, zita rangu ndorinoita sei? Ndapenyerwa ndochokwadi pana kukuona. Ah, ndonzi Muchaneta. Iwe. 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 Koiwe unonzani? Ndonzi Walembe. Eh, wangu kasita kako aka. Awo. Ya, Muchaneta singade kuisa nguva yako ka. Mm. Saka chokwadi chezvo ka. Ndanakirwa newe. Ah, me kunakirwa neni ndokuita sei? Ndekuti ndakuda Muchaneta. Oh. Ah, manje inini ndakarambidzwa namama vangu zvekuda vamheni. Ndichazokuudza kuti ndoita sei. Maya Muchaneta. Wakarambidzwa namama. Asi apa pakutongoda kunzwanana kwangu newe kozi moyo wangu zvezvo. Nhai mukomana usadaro newe. Wakutonitadzisa kana kufamba. Ayo taura chokwadi. Saka ora itayo tozotaura bhozi ndada kutosvika kubva bachi. Ndofema. Isiwo namba dzangu. Namba dzangu dzozobuda here? Nandikupi hangu but chandirovesa namama wangu. Maya ka. Oh. Ndingaziva kuti sweetheart. Mukomana iwewe so. Muchaneta bho. Eh, tiri bho bye bye. Ah. Mukomana uyu atondisira message. Kuzvanga atori serious. Nganditaure naye neairtime kani. Ngandimufonere. Yes kana mwanasikana. Hello. Waswera sei? Amani ndafara zvingaite shamwari pawandisira message paWhatsApp natiri handikufonera nani neka airtime phone. Dai wazva mafara ndaita pandaona uchifona watiko. Apo uri kupi uri busy here izvezvi? Asi kana usiri busy ka saka uya ka paya patasangana paya paya masikati handika ndimbokuona pane dhiri randinaro randinoda kuita newe. Idhiri bho uya. Ah, uri serious here? Ah. Apa wanga wakupiri handouya hanya ngo handouya. Zvani? Ah, ah, rega ndimhanye ndipe chero 5 minutes dzakawandisa ndinenge ndasvika. Wakutouya. It's okay, bho. Alright, tiri bho saka rega ndiuye ndisangane newe paroad ndakutobuda pagate. Iye wobva akudzorerawo love yaunenge uchimupa. Iwe. Andabva. Ah, wanga uchimhanya ndati. Ndichimhanya wangu. Eh? Saka bhebhi rangu ndinganonokera ringati. Jaira. Aiwa, Zvachiita bho zveemergency. wakuona manje. Wadi. Ndezveemergency sha, iwe pakashata shamwari. Chii chikuitika? Ah, wangu inini mheno pona wanga dzichitombofunga. Tiudze zvese Sha hayi. ndine dhiri randinaro. Ona ka, une hana. Ah, zvekudaro. Ah, baby, une hana serious tinzi. Zvekudaro. Tinzi. Ah, alright. Sha, ona dhiri riri panapa sha. Ndoda munhu akasimba uri kuona. Mana. Ah, harimbochise baby. Kuzviona kupi newe? Aiwa, harimbochise. Bona sana ndo ndonyanya kutondistressa sha. Uri kuona chii? Inini ka nditori celeb iziya ndotoita zvekuimba chichi uri kuona. Nditori nemahit songs angu. So ndakatobaya pastudio ya Hanzi anida ameno big father wati wati seruko. Uri kuona? Saka vakanditi inini vakwanisa kundirekodha since ndanga ndisina mari unoona ndiri mwana wechikoro andoweketa. Saka vakandipa kasina aka zvikanzi ita sei deliver masina. Kupinda kundideliver masina manje ndiri mwana wechikoro ka handiri kukwata mufesi wangu handiri kunyebera. Saka unokwanisa kundibatsira here nesend rangu? Hapana kana boys raunoziva here raunoketa? Ona scene rerya here chikuitika manje ka mom's wangu mudhiri zvekundoimba unoziva but mudhara wangu baba vanojamuka zvepapo saka bhegi rekuti rigare padheni ka harisi kuita weze saka iwe ukangondibatsira nedhiri iri chaka handimbokushairawo yako chaka. Haa semunhu hangu anokuda hangu dhiri hangu haa ee ndogona kutsvagira vanhu vanoita kozi nangu asana mbozviita kozi pane mufesi wepaseri apo ndotamba naye pane kidzo pangu anonzi Prince. Ah, saka wapedza baby. Saka Saka kana utori nemugeng wako saka boss. Ndogona kukuitira but Saka mina ndingovhare bag ndo. Auna baby hapana kumboriska sweetheart. Kuitira baby wako. Wangoriska semunhu anokude haa. Right. Saka ndivhare bag baby. Chibata apa ndivhare. Saka iwe kana waita dhiri nemufesi wako unongoita sei? Undifonera andi. Oh. Awandiseva baby sha ndokuda. Inzi. Iripo ufambe bho baby anzi. Yes, yes. Hello. Jones, how are you? Aiwa ndozviziva my guy, ndozviziva. Uko kusaidi kumastudio kune zvese uko ka ndokune mari. You understand? Ndokune mari. Hapana ava vachine shungu dzekuda kuita basa. Ende kusound entertainment vanenge vachinakirwa saka they have to make sure they pay the price of the beat. Ah, maswera seiko nhai mama? Maswera maswera mwanangu. Pamusoro here unoda Ai uda kuti chii chawakabata icho? Ndati chii chawakabata? Chii chiri kumashure ichi? Ah, ndati chii chawakabata? Mafani zviri. Ndati chii chawakabata ichi? Ndinobata zvinhu zvangu. Ah ah, ndipe chinhu chawakabata ichi. Mama, Ndati ndipe chinhu chawakabata. Ndati ndipe chinhu chawakabata maniyo. Yo usafarisa wanzwa. Ndati kufarisa. Mama, Ndati iwe. mama nani? Tachindibira zvinhu zvangu pamba panapa ndichinyarara stereki iwewe. Ah! Iwe, madrugs ka. Madrugs. Ah ah ah, enda unodzosera zvako. Izvo zvasuka munhu anakuona pano. Enda unodzosera pano. Iwe, enda unodzosera. Enda unodzosera, asi munhu anozviona pano. Enda unodzosera zvako. Ndatofonera mapurisa. Enda unodzosera, asi munhu anozviona pano. Enda. Kumwe kuzvara so. Ndisati mukuzvara. Uri ngozi here iwe? Kana uri ngozi nini kudzosera uko. Mwana akazvitanga rini kuizvi? Undibira. Akuita zvemadrugs. Aiwa haakana, pane manje achawira. Ugare ikoko, utogare ikoko. Ndokuti amai kuna baba wako pana kuona. Ndinodzosera zvinhu izvozvo, ndoda kuti uwirane. Prince. Wapfana kwalepe. Waita sei? Ah, usadaro mfana wangu. Look tight boys there. Kugara pasi pemuti wakomana. Ah, ka fresh air pano kabepo waiza. Riri muruwa nditupa. Waita sei mukoma? Sai sai waiza. Uda sei mfana wangu? Ah, pana bhowa pamwe wangu. Koita. Pakaipa. Chii chikudetsa mfana wangu kuti taurire. Ndane nguva ndichikutsvaga mwangu. Eh. Akashata. Ndave chudii mfana wangu. Zvakuona izvi pandiri panapa ndakamira pandakamira pari kudhenza mwangu. Pakuita kuzi kusheka kudikijeka. Dzingwa padheni. Earthquake kagaira onera mfana wangu. Ndatodzingwa padheni izvezvi. Wadzingwa padheni. Nyaya chihombe mwangu. Hadziko mfana wangu kuti uite zvese. Handikuona kasina. Eh, mfana wangu. Ndine kabhebhi kandakajuma areas. Ndatowirirana nemwana mushe mushe. Ah, mwana tatotomhanya. Mwana bva atonditi haona mwe wangu. Hanzi sini bhegi riri. Mira. Hanzi bhegi iri. Iwe kuti wakajuma kambeda here kajati. Ona. Walepe para mfana wangu. Iwe iwe bangwada utosukwa nemigodza mfana wangu. Sakuti asiri vasida mfana wangu. Sha. Siya kana siya mfana wangu. Ona masina zvakaitika. Ndapiwa nemwana pepa achindimhanyisire masina hanzi hameno DJ akamupa. Saka ndasvika nesini padheni ndiro ndizokutsvaga time time. Shamari nomuzobva wandidzinga padheni zvikanzi dzokera wangondibvutira kasina zvokuti nzi wakuti zvimadrugs ndodedza mapurisa hey chi chi iwe. Mfana wangu masina ari mukati umu anopisa mfana wangu injera haribudi wejere anobatwa nemiwo ndotosungwa mfana wangu. Saka wati iwe toita sei? Ndosaka ndichiku iwe ndokutemba ndoziva kuti iwe unopedza. Aiwa kuna kasidi kawaida ako mfana wangu. Ini ndakatinya ndokaisa papa waiziya. Ndakaisa papa kasidi aka. Iwe woita unoita. Ndechingotengesa masidi unisira chisidi utengesa masidi uya chikotora mari yako chete chikudi waiziya. But eh bo kozi wakanipa mari ndiye kozi bhebhi rangu rangoti riri kungoda mari chete pamasina. Ya bado bado masidi manyama mfana wangu mukati mfana wangu. Ndondozinzwisisa. Ngizati bhora ira masidi mfana wangu kuti bozwa kuti bho here pasina wana waya. Pamwe agona ari mashizha waiziya. Eh bo. Tachitoti ka mfana wangu waiziya. Ah, mfana wangu dera ka. Say no to drug abuse. Mfana wangu. Ndosika ekugotsi kuti ka. Chibora ira pfada. Ina hangu izvo asandambozviita. Wakatinya, wakatinya, wakatinya wache. Babero, babero. Aiwa pfada wangu. Aiwa pfada kuna dika ni pfada kuchipo. Ah, becha pfada wangu kuti kana. Aiwa. Mira mira tukupeke kupedzera. Wakati pfada wangu ukoseore pasida. Saka toita sei kumbadhira racho pfada wangu. Uri watenga pasida. Iwe ungoita zvekutengesa zvatangowirirana apo ungotengesa inungu ndongotora mari. Pfada wangu chinodhobora chinokanda. Pfada wangu kuita sei? Kuchi kuita pfada wangu. Aiwa uda kutaura yedriver kuti papa uda kupfida kayo. Mwangu iwe tingawanza nyaya. Ndatobaya pa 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 shop sabo tsvaka keleti pfada wangu kupfida waise. Ukuita deal waise. Apo. Bo pfada wangu. Ndokutsvaga kana mangwana. Iri bo pfada wangu waise. Paipo. Kuchiko pfada wangu. Ayo pfada iwe. Aiwa pfada wangu zvisibise waise baya pajeki.